Tinokumbira tatenda Muhlanga napita Gondo vave pamberi pedare. Pamusoro yamai chikwendopinda munhu mimwe chete namabunyado iyo nzvimbo ngaende panze mukadzi wegombo. Tinokumbira taramira chipo yekuderedzwa mashoko edu isamokona chakamira kwati vatongi isamaoko kune gombo rako tiri tonge tinokumbira vatatenda Muhlanga musimudze ruoko renyu rwerudyi zvandichataura pamberi pedare ichokwadi. Mwari ngavatibatsire. Dzikisai zvenyu ruoko rwenyu pasi. Vapita Gondo simudzai ruoko renyu rwerudyi zvandikataura pamberi pedare ichokwadi. Mwari ngavatibatsire. Dzikisai zvenyu ruoko rwenyu pasi. Vamuri kumbira navo Mubvonza murikumidzana namambo Nyanduro namambo Samuriwo pamusoro pekuti imi vatatenda Muhlanga makaenda kunzvimbo dzinoera kumatsvitsi nemhuri yamakanga muinayo zvisina mvumo yemadzimambo mukanopinda muninga. Saka tinokumbira vatatenda Muhlanga muuye nyaya yenyu zvizere pamberi pedare. taurisa ichangami ndakauya ndakatanga chekutanga ndakaenda kuna baba wangu kuna Chief Samuriwa ndikaenda ndina pandakaenda nawo akati hongo ndazvinzwa ana wangu kuti muda kuenda kugomo kunoenda hakuenda vanhu ichichi kunoenda masvikiro asi hamufani kuenda musiziva kuti muri kuenda kupi. Tikati hongo baba ini ndinoda kuti ndiende ndina Samuriwo. Zikanzi hongo ndazvinzwa asi chandinoda kuti muzive ndoda mari inokwana kuita chinyi mbudzi. Ndikati hongo baba ndazvinzwa asi kuti tine mari yatinayo chiite kuti mari ikwane zvembudzi. Tikati mari yatinayo ndaenda kune muzukuru wangu ndandisina mari ba ndaenda kutaura nyaya yangu nemuzukuru ndachimhanya mugadzise zvambotaurwa zviya nevakuru kuti tsvagaiwo mari inokwana kuita mbudzi mutengo masikadhi akaita 3 nechambwa chino. Ndatuma vakomana vaenda kotora mari takatomira shopu kwavo tobva tauya mambo Samuriwo taurata mama zvatakwanisa kuona sewanenyu taona izvi papa ine masikadhi 3 nechambwa $20 $23. Mambo vati kuti ndichikukumbira wanangu chirega nditange ndakumbira tukana ndakumbira ndokutora kuti chiendai tange ndakumbira ndinzwa kuti wari pasi vari nobvumidzere kuti ndimuende kana kusaenda chiendai chiita zvinhu zvenyu kunze kuno muendese mopa musikana mushopu. Ndichienda kuva ndaenda totafona zuva mangwana acho ndikanzi aiwa handisati ndadzoka ndichiri kuHarare kana ndadzoka kuHarare ndichakutaurira ana kuti ndakumbira chiendai. 1 week yapera tikati ndibvunza vanhu vakuru ndivona kuti regai ndiende kuna baba vangu kwaChief Nyanduro. Chief Nyanduro akanditambira ndichiri mwana mudiki ndichine amai vangu ndichitanga kuvhura suwe ndichigara ndibva ndasvika kuna baba
zvinhu zvaya zvamakandigadzira zvavo zvakuiti zvakudai so. Baba akati hauna kuoneka zvawadzoka mwoyo handingakutambiri usina kana zvainacho kuti udzoke uchitaura nhau yako ndakakupa showendeka unozodzoka uzitora. Vandadzoka mumba pane 3 days ndanda ne $10 over afona Maxeni Chief Nyando zikanzi moyo munogara papi ndikandogara padhuze nepapara panetiwa musangano. Mukasvika ipapo ndoya ndichimhanya haana kupedzawo maminitsi komakabva atosvika zikati ndasvika ndina Samuriwo uya izvi ndakamhanya ndatora $10 yangu vandamhanya nayo. Vandasvika vandatovamhoresa vandapinda mota akati moyo so ndatora mari yavo ndatambidza driver vandataura mukoma wangu akati moyo enda moita asi Mambo Nyandoro vakakuti chi? Mambo Nyandoro vakanoti moyo endai wari tu na Chief Samuel vandati ndisandaenda vandati ndiri kuenda kugomo asi ndandikukumbira kuti madzishe tizosangana ikoko. Zikanzi alright tiende tikwenda kubvorowayo kana tatagudzoka tokutaura kana taneta munoenda kugomo modzoka moenda kumusha kana makubva kumusha tizosangana makubva kumusha mozosangana mosepa ndovandaenda kumusha vandadzoka ndakudzoka vandafona vandakusvika zikanzi chimirepe mosekwa amira mosekwa ndine moto yazukuru moto yamukoma yakabva yasvika ndovandaita kutotorwa paipai zikanzi handechi kumba kwa Chief Samuel vatatakurwa vatati tovataenda. Wewe nyaya yako titauza kuti wakasimuka uchienda kuninga mangamamborera kuti chine madzishe ine madzishe andakapedza kutaura Chief Nyandoro akanditi enda haana kutaura kuti ndidini. Wakanzi enda unoita sei? Vakati enda kugomo. Wakati endai tovataenda muninga here aiwa muninga havana kuti ndiende muninga asi wakanditi moyo endai kugomo. asi muninga musapinde muninga endai kana kuri kugomo endai handi zvandakariva here kurozo ipapaina handina kupanzwa wangu papa asi ndikuziva kuti iwewe kutaura kuti wakanzi endai kugomo asi uziva kuti ninga wakataura kutaura zvekugomo mwaka nemwaka hauna kuzombofa wataura kuti ndakanzi endai munopinda muninga wati ndakaenda chitida kuenda kugomo chikanzi endai kugomo manonamata kugomo kupinda muninga nekuenda kugomo zvinhu zviviri zvakasiyana. Panzwa chakadini makaende kuti imimi makazonopinda muninga zvisina kunge zvakatenderwa nemadzimambo. Nhau yandiri kutaura inhau yagara inoitwa asi madzimambo anogara achiti muninga hamupindwe nekuti munera mune vakuru vakaradzwa imomo asi ngade kuonekwa nemwere dzehomwe dzenyu manifisa matai mashoko wangu ndo nhau yenyu yamakatadzana izvozvi. Makorokota ndoda kuti asati aramba achienderera tingazorasika uyu murume wemurewe nhemao murume uyu avauya bandiru haana kuya achida achisona gondo waari kusonedza padhuzo wakauya bandiru inanivi Daniel Samuel wakatanda kuenda kuninga ndiani takatira kuenda kuninga naye ani Samuel na Sabuko uyu ndakakuti ichi mukanditi kuninga kuenda wanhu vanonamata asi munhu anoenda kuninga munhu anoita zvemasvikiro kuninga kusungire nzvimbo yekunamatira. uyu murume yakauya bandiru aine vakomana vanga ainaye muvasamudiru vakati vanoda kuenda kuninga ndobva vaenda kwakaenda kune munhu avaitira zvechivanhu vakanobvunza mukunzwa ari padhuze kuseri vachihoro ndobva vanotaura kunzi kana uchienda kuno kuti ivo munoda kuenda kuninga madzimambo ari kuitira zvakati mutina suma kuna mambo une chambo zvakifoti andizvo here ndizvo vakataura
ndozvavakanouzwa izvo zvaikona kuti ini ndakakuti inini ndini ndoda chambwa chefodya ina ndisvikirwe kendini Ai, makati makuru yenyu. wewe ndobva wataura nyaya kuti ndakudza kana muchizoenda kuninga hakungoendi nje isusu tototaura kuti vanhu vakuenda kuninga asi ndakakuti endai kuninga kati mwatikuenda gomo ende wanga usakataura nyaya yagondo wawakuntaura kuti wakazoenda kuna gondo ukatora mari wari washotorwa nemari une mukomana wanga uinaye ndakakurambidza ndakati imi munyaya dzekuninga munyika yenzvimbo dzisingaite ndobva wati hatisi kunopinda muninga ende takawirirana kuti iwe kuninga haungozoende kundase unopinda wozokati kune munhu araunoshandirwa mhepo yake kuti zvinhu zvake zviite asi zvinoshandirwa kuningiri kumadzvisi gomo Pamusoro ya ipapo takanyarara ndobvawazondora tese namamunyandoro ukataura nyaya yako takakurambidza nyaya yekuita sefuti yekupinda muninga hatina bvira tataura nyaya yekupinda muninga bcause uyo anoti chupete kuti ndakaudzinoenda kwete kugomo kwagara kunengwa kana nemapostori kana nechi vanhu vanoenda chi ukaitakaenda matitizo kune nzvimbo dzimwe dzinoaa mugomo izvozvo izvo takaenda so nogona kuenda vanhu vanonamadza vari kugomo hatina kuda iwe ndakakutara nemuromo wangu ndaripi wanomwani iwe musangofamba kaenda misiteki unopinda pai matsvitsi ende murovha iwe wanga wasingataure nyaya yakuyo wakagara newe nyaya yekutaura nyaya yagondei chaita kuti gondo wega ndipindure ndati inini yewe takakutaura nyaya yagondo here kuti ndakakuti iwe nagondo wambonisa gondo kuti ndakuenda gondo kumatsvitsi ini ndakauya ndine wangwani kureva kuti ndine wangu handingazoendi ndega nekuti vanondosvika pandikana kuti ndeitisa handitoani wakambodudza kuti gondo akuenda kuninga awa mukoma inyaya kuti handifambi ndega saka wazukuru iwewe ndowakakaradza gondo vanotoziva kuti wapinza gondo mukati chitaura nyaya yako yekuti ukazopinda muninga seina gondo inini ndakati handina kuti ndibude muno ndanze ndidirire vari pasi doro nefodya ndokudira ndobva ndatoenda makore andakaenda ndokuti ndibuda kwandakaita kuzi ndizotoha ndakatohakwa ndokunzi haufaniri kubuda muno wongoti azviona kuti wachema mwanangu asi haufaniri kubuda muno nekuti munomu wayakochema asi unoti siriwo chekurya kana kuti vanouya vanokutawo mukati mechi ndokupinda kwandakaita inini handina chandakambovakakutaurira kuti wapinda muno zvakati aubuda usina chawatipa ndiani ndinyandoro ndisamuriwo wamo kuninga makoma wakanopinda zvisina mvumo yenyu inini ndakakumbira handitomboziva vakuru vangu ndini munokatoona kuti nditiya ai vanosvika panapa ndasipukanda wena urisvikire uri n'anga iri mupostori bona moza zvikunzi postori ndiri mudiki uri chiwe ini chakaitika ndakatanga ndichinamata ndatanga ndi mupostori ndichinamata nyenyedzi nomwe kusvika izvo zvigorapera zvakuitika pandiri wasikuru wangu achibudawo pandiri asikuru wakabvara nyenyedzi nomwe handisande ndiri kutaura kuti ndakatanga kunamata wasikuru wakazobuda ndichinamata kurapera sikuru wangu nesikuru kandavena ndo vakati unotisiya nenzara munomu andi vanosvika pauri aiwa vakati mwana wangu chiwano ndachiona asi pindawo udiro doro usiro wakuti wakuru wemuno wabva usara wachirya sekuzoti hazvina kufa pane mazvo ndokupinda kwandakatoita inini ndichienda kudira ende handambopinda kuvanhu vakuru ndatopinda bakura ndatopinda ndaisa fori yangu nedoro rangu ndine wazukuru wachimba ini rarida rangu rokuti ndione kumusha kwandakatoenda ndikaenda ndikadzoka ndokuenda kwandakaita ndikati waitiwo madzishi wakati da kuenda nemimetse but hatipo waida nakupinda madzishi kuti chief samuriwo chief nando udaona navo kugomo udaona ranga ridare wanga idare rimwe dare rakakamiro zvavo kuona kuti rangu ini ndandini rangu ivo vaine ravo vanga ine vara ravo iye nhasi vakusungawo para kuti maka
vakuru vako vari pauri wewe vakati iwe ipa vana vangu ndariona chitipo nyoti nenyota vakuparisa mhaka ndizvozvo moshakuenda pamunhu uyu murume ndinoti uyu ari kukakaradza kumupinza apa panyaya iyi ari kukwanisa uyu panyaya iyi pakuti uyu akapinda munenge achipinzwa newe iwe kukwanisa uyu munyaya ipi iwewe pamusoro ikomiti kai pamusoro neparichiuya richisunga nyara chamwana ikomiti kai handitokazukuru vafambana asekuru handibata tokuti uchiri asekuru tibwatonga ikomiti musatsvake kuti ari kupinda pabosi ikomiti yasekuru handi ikomiti yenyere sekuri muzukuru wangu eka vanofamba nani vanofamba naasekuru apa panopinda asekuru havati apane pangu pacho pasazopinde pati muninga vanodii zvavo pane pakuda hama dzangu nevakuru vangu pati muninga vanopinda zvavo kana vanzi nasekuru pinda ivo nevazukuru vanodii munomadzina sekuri imi muchibva kumba kwenyu hatisi mutanga masuma ndio chokwadi masuma imi mukusuma kuti changamire kutaurira vanoturuka pamunhu kuti maturuka dzikunopinda muninga tiri kunotanga rekubata ndio mapedza kuda kuchangamire kana vachituruka vanochangamire vemazuva kwazvo dzimwe totoidawo asi chikaranga chinochiziva chokumautezwa nemuninga musazongofamba kanopera madzitateguru kana machangamire kuti ndo vakakutumai nekuti muchibva imi mechitopinda muninga munenge matovasumira zvida kunoitwa mavasumira zvinonoitwa ndo zvinonoitwa kwamunenge mavasumira ndaipedze vakamuchitaura karanga ndiziva ndatise kutenderera uyezve inini makabva mwe matosuma munda unopinda masuma zvanopinda ndo zvavakanoita vachikuparisa imi kana kuti muchiparama kana kuti tichezeketa makukuisa madzitateguru kuti sandira kana zviripo kana urombo manizviziva saka inini kana muchinge mapara mhosva zvatinorova tikuru tateguru kwenyu nehomwe yagerwe saka tikuipa homwe ndiyatakuripisa zvazvinoenzerai tera imonyareo naichamwana asekuru vachisvika muri pagomo imimi vakati chii kuti muzopinda muninga nyaya yemashiro yakaita nzeve dzangu aiwa handongori ndoda nyaya yemachitsi titengerozvo mamatitsi yangubuda sei kuti izwise ino aiwa tanapa matsitsi tatopfura kwezi orit kwangu matiri vangonzi pane zvandakatidzwa vazukuru ndipekedzei kuni iwawo ndovana kushandirira ai ndovana kushandira ndi vanotibatsira ndovana kubatsira ndi pane zvavataura zvese pane kunyemerekana nechokwadi nyeba kuri saka vano kushandirei zvinobuda nditika zvinoge munhu achida kwagondo iwe muzikurenitera iwe muzikurenitera kunyema kuripo ndizvo pane zvavataura saka iwewe kana iwe uchitienda pavari iwewe tativauchira sekuchira kwaunonga waita vachisvika mazuva ese iyo nhasi vanyimba pamberi pako wakauchira futi unotii nazvo pane patinganisei kuna ani kwatiri ndinera tadzionendanyeperwa saka kumachiro kuwapa nerekera varume asekuru ava vatongea ameno mosvara kundie madzishe maviri shamwari madzisha ari pano maviri ayo auti wakafambidzana nawo wakaita sei pamhaka yawakapara yakatoenda mombe mbiri kuenda kwakaita kutokonya nemakuru iwe munzwi wemweya iwewe ndizvo munzwi wewasekuru vachitaura makumbi mutambi ndizvo andonofamba nachakambiri
kuri kumana bati vantibatsira saka handi unobatsira chakamira ukaenda kumuri mai utaura baby aiwa ndinomuzi handi nendera ukaenda kuninga pinobatsirwa aiwa maka kuita zvinda kuti kuzokurudzwa musoro changa pane mwaka wakauya zita matanzani tatenga mushana baba pana vakasura dara kana akauya akadhakwa here kana akati madzimambo pakumunofana kutodya mbudzini zvakare pamusoro pepiri akaratidza kushora saka tautarizei parava pasipambo changamiratindaripesa asi ndiro mazvinzwa here changamira hanzi pamusoro pemope mbiri dzemadzishe moita kuti mbudzi yekutsora kwamakaita kuti makazosvikirwa mabuda panze apo handizivi kuti vanhu vakasvikirwa vanobvisa nhumbi here kuti svike rudzi isoza kuti vakasvikirwa vanotasi nyarara iwe iwewe svikiro rako hamhenodhere kupiri unoti mubvise nhumbi popote pane vanhu ivo asekuru vasina tsika vanoshambadza pwere dzakazara ndaasekuru vakaita sei ivavo pamusoro apedze mbere yatauri alright ndatenda chiregai nikuenzanisa ndione handinyanyanina ndega unoti ndoiwana zvakadii zvandione nekurarama kwangu hazvinazvo mhosva ndakudza zvamunenge mataura isu tinorova kusvika pabhonzo uzvinzwa zvimwe tingazvitaure zvakaita pafanizesa isu tinorova kusvika pabhonzo chaipo chaipo kusvika paunogara chaipo chaipo ndobatotangira hatina mafanizi ekuti tinoda sonyeperana tichitaura nyaya yekuti ungati sekuru vangasvike muno maita kutaura nyaya yakadaro ichazova mwere dzamu ichazodi isu hatina izvo takatosvikira kudhara mazita takazodzwaiwaya ndosvikiro racho hatibudirwe zvimwe zvokudaro kuno totobudirwa kudhara takatobudirwa kare tatenda kana paine zvimwe zvamunoita zviya zviya zviitei tinazoita zvinhu zvini mazvo haungaiti basa pano pataramapo nekuonga kumure hembe amunyandoro ngakumure hembe pano chimbondibvunzaiwo ulavunzwa ndichi tozodza vanhu mhosva vasina mhosva ulavunzwa ndichi alright ndatenda zva iye zvinodai dare rino singaongore singatarisa zvakanaka dai dai rachaja murumo sokunjanaizwa kwaari kuitwa asi ndikuona kuti iye akapinzwa munhu akapinza vanhu muninga ndiwe ndo zvandati pamusoro yevakuru vangu ina handina kana chinatsira mukasvikamo pangu mondipowo nekurarama kwangu kwandinoita ndotsvagawo pandine wakabva kupiwo ini kwangu musha wangu ndikwamutare ungarege kuita matare musha menyisa muriwo ndotati ticharo vasvika padzinde vatadza kutonaisa mvura vanhu vachivhirika mmatare avo vanenge vachizvazvikuperera zvacho hapana vatipenda aita zvinhu zvaisaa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 a opara mhosva inokanganisa nyika ino yese nyandoro samuniko tese tinoparana nenzara titiva zvinhu zvinopinda muninga imomo zvinoendapo ama vanhu vakunzi vari kuita chinhu ichwawo nenyaya yekuti vapinza vanhu nzvimbo vanhu vainganisa mhuri dzimamisha vadzo noparadzanisa munhu dzakagara musha iye zvinhu vakagondo vachizwa dzakapinda vakapinda muninga ino anonzi akaenda murongwa hafari nazvo iyewo gonde wewe zvauri muri kusvino wani ndikokurayirawo zvangu ndizvo masvikiro kana uda kubatsirwa vanobatsira varipo anditika nhasi anyeba wakatarisa saka zvakautaurashamwari unoti zvaakakutaurira bhebhe kutanga iwewe zvitsvenei right uri mushandirwi vanhu vanzwa ava ndaasekura vanhu vari mudani pane zvawakashandirwa pane chakamboita here pamwana vabatsirwa vanzwe ndikupupurapendoti iwauna mhoso usada kuti wauna kana chaunoripa mudangirepi hauna mhaka tatokubvisa kuti hauna mhoso nesi iwewe sida kunzwa pane zvawakamboshandiswa pane chakambobuda here aiwa taura chokwadi wati hapana unenge wakaita sei navo
ndokunge mwedzi point. Chiva uchira kuti akuvhara matarasi ekuruti uchira avhara dare renyu ndawani vhara dare renyu uchira Ndakararira nhasi. mombe dzedu dzinoyarini hatina munhu watinofonera wakapara mhaka yedu ndiwe mombe dzedu dzinoyarini ine handina kana munhu ndida kutotanga tati mombe dzedu dzinoyarini tinokupa 2 months kupera kwemwedzi musa 16 todai mamombe pano 16 July todai mamombe pano chiyosaina handiona asekuru anosvika vaudza kuti ndasungirwa mombe vanokupa mombe asekuru iva kana variko zvechokwadi vachinzi vanosvika ngavasvike nemombe pano asi asekuru vacho vashaisa samwana nesani apa asekuru vacho vakurohwa futi asekuru vacho vasiya ivanhu vanenge vachiri vasvikiro kwenyu kwamunogara makatorerwe kuyo vakatorerwe svikiro chikurerwe mukwasha wani hanzi avave vakasamukwasha wani mukwasha dzamukero mwana ari ngomiwoyo ndatimufutima ndatsika mutande vamuri kotera ava matsotsa aya teratsika mutande ava Kumulanga namba dzavo dzisapata tende. Mune makani. Dare imi. Uyende zvokunoka. Mune makore makani naisekuru. Mune makore makani. Teti. Wevasekuru ane makore makani wevasekuru chavo. Uyane kwekwe zvinhu zvangu ndotsara kupairi chatawana pana paisenemu pachete ndo yataona kuti ari kunonyepa chinhu achisi chake ichi atende uyane zvinhu zvinondwa chamwaza isi kunobva timafanira chinhu chako chiri kunyepa kaichi saka itidananzira shidha unosora chinhu ichi pamwe tinosara pamwe aiwa ndipewo zvitupa zvangu ari maitina ndazvikwana ndipe izvo zvangu ivoirangu zvese ndipe zvinhu zvangu zvikwana nai ndipe kana ini iwe ndipe zvimwe zvacho unoziva kuti izvi tatotinwa nazvo kuzviona izvi zvichibava toziva zvokongozerwa toziva yopuwa mari yako mamari mari yako amupa munodari tiitongere hapana tipe kunoku ichayoita ichi muyanzi rashidi ouya otora zvinhu zvake zvakakwana izvese izvi hazvina kwazvinoenda zvosara kunokudai chacho chibasa hachina ndipe kadhi racho anga zvinonzi uyane kadhi racho hapana rata rashidi tawina wazi uyane kadhi racho iwe unoziva chatotarisa here pamapepa aiwa handisikuziva nezvatinotarisa takangotanga kuipuwa titarisa kutozvisi zvomba zivo zvokupenga zvigare ifotokoperi ndobhetsera chitupa chitupa chirikubhetsera chitupa hapana stembe hapana otamaki ipepa kana ibondi zvezinoni zvakaita bhethironi handisika picture iraaaaa erai iwe chapanongotambudisa wabate zvinhu uyumburisa ngotiwa uchapupu ndobe certificate chitupa bondi racho dhiro here
Ndaka fotokopa. Chitupa chiripo chakavharuka. Invalid kana pakaipa chitupa chiripo chabvaruka. Chiripo chitupa chabvaruka saka maona ndaka fotokopa. Yamutaura kuti chitaura. Baki achinyorwe pamutemo tinoita outard. Aiwa chiripo chakabvaruka chiri kumba aiwa ndakatofosa kuti chione kubuda chaite ndotora cheplastic. Aiwa singanidzi chakamiri mudzazviditse toenda nawo kumose kwapolisi. Tomuenda nawo kumose kana zvichinetsa toenda nawo kwacho. Musha wacho uri mbavha dziri kutenderera ndodzadzenesa mvura. Koiye mumuchengetere mumasambuyo. Aiwa kapadzidzimika mambo wacho. Iye mwana iye vanhu vakazambuko vaitawo nguva yakati. Mukwacha iye yakadai. Anga mapepa efeki nefeki. Asi nedzimwe mhaka ine vaizokutoresa mafinga mudzimai. Ndotora ipo. Ari makore mangani kumusikana iyo? Inini wandakatora ndokwadi. Simuka here. Ndasungwe ndondowara. Simuka. Makore mangani? Taurisa. Mune mwana mezi? Wakarorwa rini? Mwana unyana makore mangani? Simuka tikufunze. Dai. Munogara kupi? Papapani. Taurisa. Iyo vari kupi baboko? Ndo vakakuserera musha? Mukutoshanda ipapo. Akawana basa rapo ndiani? Iva vasekura. Saka iva vakatera sekuru. Saka unoti ina yanzvadzi ndiyo kana sekura vakudzingwa basa. Wakamuenda mushaka wako? Munotambira mari? Vari vambopuwa mari? Muri kusimuka rini? Kwasekuru kutekaira rini? Andisenda kuwa mari yangu, patoni mari yangu 335 ndio itoipo ndio. Aiwa, ari kuti chii munhu wacho? Akati kuti urambe uchigara mupasha ndina mari yangu icharaona chona. Ngatuikirane pawakagara ukaita. Wakavanza tukaita 335. Saka izvizvi ndio iyi tundogara asa panya ichati yawo. Ndibamuni vemudzimai ndatezvara. Ndatezvara. Kwanditi mimi ndimi varidzi vetsika here ana asekuru vakuru. Munogoda mari mamakarore. Hatida kunzwisa mamakarore. Nekuti imwe murugara nemwana wavanhu. Handika muri asekuru hamuna kuroora. Muri kuda kuvabhadharisa kuti ndiri kushanda mabasa. Tisati panzwisa zvedu. Handikaziva. Hauchaziva kunani? Ndaita mutete pa. Ndiani ko munhu wacho timufonere timbomusamona zvedu nemunhu wakatisira musha. Yakatikira chinhu chimuno. Iyo ndio anonzi ane nai paboko. Nyoresa munhu. Tukuda pano kuti chinhu chakatipise musha. Ndoti wendi wepisa chinhu chomusha. Resetsa muriyo. Popo samonera. Changambiri. Isu nyaya inenge taipedza. Uyu takumutanda musha muno. Chipita hii.
agondo mupuwe mari inoendana naushu yamakabhadhara mazvinzwa vasekuru mubhadhare muve mari dai yazokupai zvinoenderana nemicha